Muri Zimbabwe yaunze Fadzai Mahere osovhura hombe manje oexposa corruption yeSerioUS parliament achiti aiwa we want new leaders, mnangagwa hatichamudi, mnangagwa must go. Muri Zimbabwe osovhura hombe manje nokuti oprovide evidence ekuti aiwa muZimbabwe vanhu vese vari muparliament aiwa vari ngorikora nokuti hapana kana change yavari kumboisa, hapana kana maservice avari kudeliver. Saka moendera mashoko anyora paX endo nokuti rebva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tambochana maupdates andokupa pano paZim News Live. Nofadzai Mahere ane paexendo pake unyora achiti in normal countries if a person is paid millions to deliver a solar farm and fails to do so, they are held accountable. In Zimbabwe, the millions are paid but no solar farm is delivered. Heads don't roll. The paid individuals flounce the tax dollars shamelessly, bootlegs political allies, sponsors shady political projects, and spans insults at tax-paying public for being poor or not connected enough. We need new leaders. Ndo mashoko anoita kana Fadzai Mahere achiti aiwa MPs kana kuti vanhu vese vari muparliament vanopuwa mari yekuti vanoprovide service aiwa kune macitizens, but mari yacho haizomboni kuti yafambiswa sei uye havazombobvunziwi kuti makaifambisa sei. Muri yeZimbabwe ndo mashoko anoitaugwa naFadzai Mahere achiti aiwa corruption yemuZimbabwe yanyanyisa. Saka aiwa chimboitudzai mavhungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko ataugwa naFadzai Mahere. Pindai mucomment section medu musangano subscribe kulike panje notina on the bell icon. Torambochana maupdates andokupa pano paZim News Live.